boys ndochi chakadare ichocho zviri kwerezvi. Zvikoro zvakavharwa nezuro unoyu zvatovhurwa futi. Izvi hazvikwezvi. Dhabhurai kamajama. Elder. Ndoipi manje munenge muchitiitira iyi? Mune mwana anoenda kuchikoro here imimi? Pari kutaurwa zvekuvhurwa kwezvikoro ka hamutombofanira kudaira imimi because hamuna mwana anoenda kuchikoro. Regi, tetekera ndikunyepe. Usati kwari be mwana anoenda kuchikoroba. Itari be mwana aba. Chikombero be mwana aba iwewe. Nyango kupomeriwa zvache. Wakazowa tidhinya asiyo unowigiwa nogoso. Iwe mudhara zoda kugara sina basa yewanzwaka. Ndochi chakadare ichocho. Ini ndinotori bheta kapanemi vamwe munoda kungozvara vana kunge makonzo. Apa musingatombogona kana kuvachengeta futi. Munhu anoita vana tikorufu zvekuti akabva kubasa usiku anosikoti mhore idhazeni. Ndizvozvo. Ini ndiri father of the nation mfana wazwa. Adzime wangu toda kuti mwana chiyamwa tete mwe mimba futi. Kuti wafano parari wasai mukana wokundinyoporera mukadzi wangu. Ndezvekupenga izvo. Inini Germany ka Queen of London vangu ndichatovaroora kana ndane zvikwanisiro. Handirore mabhebhenye mumagabulenda mukana kuti mumagadamu. Ndochi chakadare ichocho. Iwe wakuzodibuwa manje fucking chikombera man. Apa kabva mukati tori nemastress ekuti zvikoro zvavhurwa kudaisoka kwakutobuda kwemari kauko. Tese Germany ndonyaya yatiri kutaura nezvayo ka iyoyo. Indava uchinyebedzera kudzungaira iwe. Mukoma tripusika. Muri mukoma vamwe mimi but muri zikuganvosta manzwa ka. Ndimitepe mazikuva vanhu anoenda kutoilet vorekedza kupukuta ka. You don't care even mukanoisira vamwe. Munodaira zvekuvhurwa kwezvikoro mune mwana here nhaye mudhara. Get away boys mazvinzwa ka. Musaite kunge vanhu vatumwa imimi. Musaite kunge musingazivi kuti kuvhurwa kwezvikoro kane vazukuru vakutodzokerawo kuchikoro. Ndochi chakadare ichocho. Okay, ndo pane nyaya yako nhai. Alright, handisikuona tokota kudzokera kuchikoro futi again. Apa hachikone bachirungu. Haiwawo. Apa pasi pakapuwa pfeni apa. Iwewe samutoko, don't tell me fucking rubbish wanzwa ka. Everyone calm down nai boys. Hatisi pakurwa kani. Inini kasisitra kangu kadiki nhasika kanga kachitonotanga grade 7 ka. Saka ana moms wangu aida kutokapa mari yefees ndikabva ndati ayewa maya musamupini kuti president vakati ka free education for everyone 2023. Paya mukuru vakagona manje. Kugona chiko nhaigani Foster. Hapana apa. Mwana adzoswa kumba ka na 10 atenge atopa dheni ka. Hanzi audzwa nematicha ake ka kuti hanzi enda unodzidza kustate house. Can you imagine boys? Kutochema izvozvo Regi. Ini zvandaitiwa noshomori nyasi kumba kundaita kuzvisaiwa ini. Ndakamutengera tafizi nyowani kwabhata uko. Saka padzoka ubva kuchikoro tatarisa zvinhu zvache zvise tikaona zvakakwana. Tikafara kamunai tikataiwa nhare vakarongeka kunga abambo. Ndazotame wacho amboishire bhutsu dzache. Kwakunoti dzese ndedzokusaidi ribodzi. Dzese dzadziri dzokumanzere. Idi hwii. Idi gogogo. Ndaita kuperewa ini. Kana kuti kokuita vana vachoka. Itai mega boys. Stress yakaita so. Ini ndiritongogaira chete vazukuru vavhurava. Kuti ndichaita sei paurongwa hwangu hwekuva autisa takananga Cleveland. Itai mega rasta. Dai maiziva kuti ma-underage iwayo iboma risingabudike ka. Maizvirega izvi. Izvezvi nhasi ana chigudo chihomuhomu aripi. Mwanaka, ininika ndikutodemba ngo chandakaitira matwins matatu. Bhozi kagaya kuti kurunga 01 ndamuti chi. Ko nhasi madzidze kuchikoro. Kuzotora kachifara wena ati dediti nasatidza kuti touch your head, touch your eyes. Ndakati saka chi touch your ears paya akabva bata ngemagadziko. Ndochi chakadare ichocho. Dai jaja akomborera maticha ekuprimary ka nekuti vari kuona hora mumafashion. Apa kurunga 02 ndamubvunza kuti wadzidze zvikanzi my name is English. I am man years old. Akumanaka. Aiwa ndanzwa sendozarirwa. Iwe mudhara iwe unenge uchida kuti vana vako vagone, unenge uchida kuti vatodzane. Iwe chirungu chacho hautogoni, unenge uchitotaura dondo zvako. Chirungu chaunenge uchitaura chemasokisi akaboko. Iwe chikombera chombanje ka. Usade kubva unenge wakadzidzisa stereki. Rekati kubvunze mubvunzo mubodzi wakapusa. Spero muzukuru tizwe. Handiti ndio unofarira wazukuru stereki. Tinyepe. Nhaya mana. Ndozvakashata izvozvo ndambodena munhu here ini. Mudhara mubva madzidza kunyarara panotaurwa zveacademics ka. Because nemiwo munotoona rima zvenyu donto usiku 3 chaiwo. Then kurunga 03 uyu ndiye anditsamusa manje. Ndikutombogaya kumudzisa gwara remusangano. Munhu angabe chikafu chemwe mwana wechikoro. Ai. Kuba chikafu todini kone mhanduwe. Hadzi pane mwe mwana atakura lunch yake nenyama yehuku paipai. And then kurunga she still frog. How can she still frog? Akumanaka, how much is frog? Zvabva zvaindiwa. Huku yakunzi frog manje nochirungu. Gawe tetekera nimbokunyepa. Nyongono yakoyi. Wazwa ka? Magani Vosta ndakuenda inini. Kwedu kuAustralia vanhu vakatovhura kare musi wa 27 December chaiwo. Reki, hausi wakuvhura hombe here iwe. Mzukuru, mira kandimbokulayina mbichana.